makadi muri Zimbabwe. Ndinovimba kwese kwambore muri vatano muri vapenyu. Liberation struggle haimiri. Once chinoimisa chacho hapana, haisi kumira, haisi nauye kuti ndati vatatoita akawanda aiwa kwete. Hapasiripo pane nyaya panhauye kuwanda apa kwete. Nhau iripo ndeyekuti ndezvechokwadi here zvatiri kuita, ndezvechokwadi here, ndoshoko rekutanga. Zvinhu zvatiri kuita zvineidi here mukati? Vanhu munogona kumhanya ka nokuwanda kwenyu, nokuwanda kwedu togounganira nhema. Saka the fact that tiri kumhanyisana nezvinhu zvechokwadi, kunyange vamwe vakatitiza hatidzokere shure. The fact yekuti tiri kumhanya nezvinhu zvechokwadi zvinoreva kuti kunyange zvakanonoka hatiregi kuenderera mberi nezvatiri kuita. Pamwe pacho unotozonzwa vamwe vanhu vachiti tanonoka, tazenge takanonoka dai tatodai totangirwana nanhingi. Aiwa, tangirwa nemunhu ari kuita zvinhu zvenhema. Nhema hakuna kwadzinoenda. Iyo nhau yekutya kunonoka ndo yakazokonzera kuti ZANU-PF ihaijekiwe nevabumbwa nemabwedu. Ivo varipo machawa vari kukubira izvino. Saka zvinhu zvose zvinoda a good insight. Don't rush. Tiri kukuudzai chokwadi. Panoitika chimwe chinhu zvibvunzei mubvunzo. Zvakafanana nenhau yekuti unonzwa vanhu vese vachiti machaina paradza nyika, machaina akobora nyika, onekwa kati machaina. Zvinoita sezvinonzi machaina akauya ega muZimbabwe, uye ari kuuya ega muZimbabwe. Vanhu vanosiya nyaya iri pachena yekuti every day vanonzwa kuti vakomana ava vapedze 3 weeks. 3 weeks is 21 days, less than a month. Hapana pavakambopedza 21 days Chiwenga napresident iyeye Mnangagwa muZambia mubumbwa vasina kuenda kuChina. Avabude mundege vakananga kuChina. Ndoonengwa vachinozvamba torinoti kumusha kwedu tine zvicherwa, uye mucheri. MaChinese kunyika kwavo havatenderwe kufukunura kuchera nyika yese. But unoona rimwe bumbwa richibuda munyika richienda uko kunodedzera maChina kuti uye mucheri muZimbabwe. Kuirira ndege izvo kunotaura kuti maChina uye mucheri. Ikona vochera isita kupa mhosva maChina kuti sezvinonzi vakauya vega. MaChina anotaura achiti takakokwa neZANU-PF. MaChina haana kumbokumbira kuuya kuZimbabwe. That is the first thing. Hakuna muChina akakumbira kuti veZimbabwe tiri kukumbira isusu kuti tigomaina munyika menyu tizoinvesta. Ivo vabumbwa ava ndo vakakoka manhikirinani maChina kuti maChina uye muchere. Handizve? Saka izvi zvokuzoti manzi maChina aparadza nyika, zvinobvepi? ZANU-PF ndo yaparadza nyika. Musade kupa maChina mhosva. Iko nezvi maChina vari kupiwa zvitupa, vari kupiwa havasi kupiwa neZANU-PF. ZANU-PF ndo iri kuvapa zvitupa. MaChina yese iwaya achavhota. Wese muChina ari muZimbabwe ari kuzovhota nekuda kuti ZANU-PF yakamupa chitupa nekadhi remembership reZANU-PF. Ndoupe muChina wana asina kadhi remembership ekadhi reZANU-PF? Aripo here wani muChina wamunoti pamaChina yese uyu muChina uyu haana membership ekadhi reZANU-PF? Ubvunzai kuti aripo here muChina wani asina membership ekadhi wani reZANU-PF nechitupa chemuZimbabwe nepasipoti yemuZimbabwe muzhingizhou? Pane wani wamakambonzwa imi michinzi akasungwa akadii? Havasungwe. Ma-allies eZANU-PF. Ndozvinhu zvokuti
vanhu musati maudzwa kuti machina atikwadza, machina adadada, machina asati adai. Vauya sei vaunzwa neZANU PF. So musanetsana nemachina imini. Ukona munhu achinetsana nemachina brain dzake hadzisi bho, anopenga. Uri kusiya munhu iko ino muri kuye machina iko vakakwira ndege kunotora futi mamwe machina. Monetsana nemachina muchisiya kunetsana nevanhu vari kunza machina. Does it make sense?